Soja T wayase ndezvebasa. Macaptain auya, yo master Chitungwiza. Chekutanga ndoda kubhiga mafans angu vese vanondisimbisa mutanzi. Nechipo changu ndinotenda tenzi, ndini ndinorova ngoma kwete zvefanzi. Saka ini basa rangu kungoimba, handiite zvekutamba, kungoimba nemangoma, musoro kuzvimba, ndorova mangoma kunge ndiri kutamba, asi basa rangu kungoimba. Inini manje ndakazvarirwa kuimba. Kunyangwe ndichifamba ndofamba ndichiimba nemangoma, vese musoro kuzvimba. Manje apa ndabva kuChitungwiza, ipapa moto ndichiubvirisa. Vari kutoda kundichipisa, manje inini ndinenge kwamachipisa. Saka ndauya kwaDJ Sparks, ngoma dzichitsvukira kunge madomasi. Ndinoimba chopasi nemangoma, ndauya ndakazadza pasi. Saka vaudze kuti handisi right, ndine Po, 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 pulo. Pulo. Soja T wayase ndezvebasa. Macaptain auya, yo master Chitungwiza. Chekutanga ndoda kubhiga mafans vangu vese vanondisimbisa mutanzi. Dance. Nechipo changu ini ndinotenda chenzi. Dance. Ndaona gore rino ndanobudira muzanzi. Saka ini basa rangu kungoimba. Inini pano ndakazvarirwa kuimba. Ndakazvimbira kunge munhu ane mimba, nemangoma vese vese vachazvimba. Saka ini basa rangu kungoimba nemangoma, inini ini kungoimba, vese ava musoro uchazvimba nemangoma, vese kunge vanhu vane mimba. Saka apa ini ndabva kuChitungwiza, ipapa pamoto ndichiubvirisa, handisi kuita kana zvekuzeza, nemangoma vese ndichicheka kunge reza. Saka ndauya kwaDJ Sparks, ndichimhanya ngoma kunge fokisi, ngoma dzinotinya kunge madomasi. Vaudze Soja T ndichiimba chopasi. Saka apa ini handisi right, ngoma dzinorwadza kunge fight, rova usiku wese all night. Chipo ini ndauya pa handisi right. Saka Po, po, po. vaudze kuti ndinenge kilikili, ndine ngoma dzinonaka kunge chili. Vaudze kuti ini ndatobira mhiri, Soja T1 anochinja maskiri. Saka aiwa, ini ndava kumberi nemangoma, andiperi kumhanya kuita kunge peri, ndavashandira pamangoma godobori. Saka vaudze ndauya kwaDJ mangoma, inini ndinotoda pei, ndavakudiwa nana maidei. Saka kuenda mberi ndinotadza nei? Saka ndouya studio ndichiimba, ukandiona ndakarara ndenge chingoimba, kunyangwe ndichidya chikafu ndichiimba. Basa rangu ini ndakazvarirwa kuimba. Saka ndichinyenga ndonyenga ndichiimba, kunyangwe ndichidya ndingodya ndichiimba, kuchechi zvangu ndoparidza ndichiimba, zvinhu zvangu zvese inini kungoimba. Saka kunyangwe ndauya ndichiimba, ndiri mustudio muno ndiri kuimba, ndina Sparks tiri kungoimba Imba. mangoma, vese musoro wokuzvimba. Saka ini basa rangu ini kungoimba, panyika panapa ndakazvarirwa kuimba nemangoma, vese vachazvimba, kuzvimba kuita kunge vanhu venimba. Saka tarisa uone energy ipapa, nhasi ndatouya ndine energy, ndinovakunda inini bheji bheji mutanzi. Vaudze kuti ndinoda weji. Saka ini ndongorova magitare, chipo changu chasvika kunyangwe kwaMutare, ndava kudiwa kunyangwe kuMbare. Ndini wani ndorova mangoma samare, chinzwa uzve kugara riddim riddim kurichenesa kunge vhimu, kumhanya mangoma kunge vhamuvhamu, ndikumhanya kunge bhenzi, ndatora masenzi. Saka vaudze kuti oyo. Wagwan king. Zviri sei, DJ Sparks? Aiwa, mangoma ndikuona kuti mune muchiki. Izvi. Hanzi ndiri mustudio ndichiimba, ndina DJ Sparks ndichiimba. Ndichingorova ngoma. Right, saka semaworks? Maworks ari board. Saka mabuda nepapi, king? Apa ndabuda nepaChitungwiza. Wati munogara kuChitungwiza kusati kopi? PaZengeza 4. PaZengeza 4. Gomba. Alright, ari semaworks? Ha, maworks bo. Maworks zvese bo? Maworks bo zvekuti. Right, saka anombonzi Soja T ndiani? Soja T? Zita rake rekuberekwa. Soja T ndiTakudzwa Musungwa. Ndo zita rekuberekwa. Saka wakakurira kuChitungwiza kana kuChitungwiza wakazoya? Ha, kuChitungwiza ndakazoya inini. Kukura kwangu ndakakurira kuBhowera, Bhowera kwaMurambinda. KwaMurambinda. Ndakakurira kuti aruwa Murambinda kwana Nechawa. Kure kure kwaMurambinda. Aiwa, takabva kure kwaMurambinda, kashanda kashanda panofambwa. Takabva kure kure kwaMurambinda. Ha, kure. Kure panofambwa zvekudaro. Aiwa. Ah, kachana. Alright. Saka nei makazotanga kuimba? Muno ndena makakakuinspire, makaona achiimba, makati, "Ah, zvinhu tinozvidawo izvi"? Ah, ini chakaitika ndechekuti pandakakura, munhu wandaifarira, tatingoti Soul Jah Love. Pakumana anorova mangoma, pavaimbi ya Soul Jah Love, ndiye munhu wandainyanya kuteerera. Madays akarova naMuponda Nhamo, chichichi, papo ndandichitori kufashi, ha, ndandichitori kamupfana. Toti, "Ah, Soul Jah Love anorova mangoma zvekudaro." Pane pakatomboitwa sting paya paya, ndakatombobhadhara mari, kutotsvaga mari, kuto zvekutodaro ini, because ndakakurira mumusha. Ndobva ndatouya kunoku kuti ndimboona sting yaJah Love iya naColors. Ndobva ndatouya, ubva ndatoona. Saka mangoma ndaimafarira zvekudaro. Saka pakapotiswa mateargas mamurimo zvino? Ndandirimo. Makatiza, hamusi maidonha nepadenga here? Because tatirimo, vanhu vakazomhanya zvekudaro, takazongotsvagawo pekubuda napo. But ha, saka kubva kudhara mangoma zimudhanzo ndaingofarira, but kuchikoro taingorova mafreestyle. Waisa mune makore mangani? Makore ndine 26. 26? 26. Alright, aiwa, aiwa, nice one. Right. Saka Soul Jah Love chete ndiye wamaida, wamunofarira, akakuinspire? Soul Jah Love, ah, ndatingoti Soul Jah Love. Na inini ndainyatira Soul Jah Love, but pakazouya futi Hwindi President, ndiye mumwe ainyanya kundisimbisa zvemangoma zvekudaro, because taigara ghetto one. Hwindi President ndaitombosangana naye madays airekodha kwaSude Records. Saka ndiye mumwe munhu wandaitombolinga naye, aitombondisimbisa mangoma, achiti, "Mufana wangu, maworks so so so," because atailinga zvekudaro, because aimbowirirana blazi yangu zvekudaro. Ndiyaikusimbisa, ndiyakusimbisa Ndiye mangoma. Akandisimbisa, akati, "Ah, mufana wangu, mangoma Ramba usanete, uchipusha." because mangoma ramba uchipusha. Isusu takatobvawo neukoko, but mangoma haadi kuneta. Saka ndiye munhu akatondisimbisa. Ndakatosvika pakutozomboti mukoma, ndikatomborowa ngoma naye, tikadai, tikati, "Ah, mukoma, unoita rova ngoma," but zvikanzi, "Aiwa, mufana wangu, ramba uchingodi, ramba uchingorova ngoma," because Mangoma haadi kuneta, akatsva mangoma haadi pasimbisa. kuneta. Akandisimbisa, nazvino anongondisimbisa zvekudaro. Mangoma haadi kusiyiwa, mudhara. Anongondisimbisa. Rambai muchirova mangoma, ndika. Alright, sa tine mamwe mangoma ada kuti tirove panapa, ndika. Tite tichinzwa kuti zvakamira sei sei. Tikambotaratara, tomboita se tomboplaya mangoma ayo. Zvatiwe yase ndezvebasa, macaptain auya, ndomasa chitungwiza. Mazuva ano tiri kuda smart, uchiuya mutauni uya wakarova smart. Aikona kupfeka sutu neteki, ipapo ndosekena. Ndati pamakamira hapamirwe mirwi, panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira hapamirwe mirwi, panochohwa chohwa munhu apo rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa chohwa munhu rasta. Mazvanomubuda order mutauni, haikona kufamba zvisina order mutauni. Kana zvigururu zviri kugeza mutauni, chamani muri kupisa mutauni. Rasta, musangofamba zvisina ati zvaizvezvi mutauni, hamudi kudhomoka. Ende munogona ngopinda mukati. Rasta, musaita kunge muri kuvhomoka. Mamakamira apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu rasta. Apa miwe miwe. Ndezvebasa, macaptain auya, ndomasatiza. Mazuva ano tiri kuda smart, uchiuya mutauni uya wakarova smart. Aikona kupfeka sutu neteki, ipapo ndosekena. Ndati pamakamira apa miwe miwe, panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu apo rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa chohwa munhu rasta. Mazuva ano mubuda order mutauni, haikona kufamba zvisina order mutauni. Zvigururu zviri kugeza mutauni, jamani muri kupisa mutauni. Rasta, musangofamba zvisina ati zvaizvezvi mutauni, hamudi kudhomoka. Ende munogona ngopinda mukati. Rasta, musaita kunge muri kuvhomoka. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu apo rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Panochohwa chohwa munhu rasta. Pamakamira Apa miwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta. Mazuva mutauni muri kupisa, kana mavhenda nazvo atiti muri kupisa, kana mahwindi ati muri kupisa, ukafamba zvisina ati vanokumisa. Mazuva muri kumboda vakageza, kana zvikuru mazuva ano zviri kugeza, ukangodaro unenge wapedza. Munochohwa-chohwa rasta mukatiedza, pamakamira Abamiwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta, pamakamira Abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu apo rasta, pamakamira abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta, pamakamira Abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta. Mazuva ano mukuda order mutauni, haikona kufamba zvisina order mutauni. Kana zvinuru zviri kugeza mutauni, jamani, muri kupisa mutauni. Rasta, musangofamba zvisina ati zvaizvezvi mutauni kudhomoka, anytime munogona ngopinda mukati. Rasta, musaita kunge muri kudhomoka. Pamakamira abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta, pamakamira Abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta, pamakamira Abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta. Pamakamira Abamiwe miwe. Vanochohwa-chohwa munhu rasta. Next tune. Basa. Kasong yarekodwa nanatabva kunzwa. Iyi song yakarekodha anonzi Tinted Beats. Tinted Beats ndokuchitungwiza. Eh, ndokuchitungwiza. Alright, alright, alright. Yakairekodha. Saka ndimi munonyora mega yakati paima nekunyorera? Ah, ndindonyora iyi song iyi, handautoinyore because song iyi marekodhero andakaita madays, pane madays akambobuda kaslang kekuti hapamirwe mirwe chichichi. Unochowa chowa. Eh, unochohwa chohwa. Saka ndakangopindawo mutauni ndichitohodha masini andaitohodha, kubva ndanzwa ha chistatement chiri kunetsa zvekudaro. Saka ndakatongobva kutonas, ndichingosvika paden, ndobva ndatoenda kustudio, ndobva ndatonoti, ah, shamwari, ndatomborwera chi hapamirwe mirwe nhamba. Alright. Eh. Alright. Asi iri kufamba sei mumastreets, uri kutambira sei? Ah, iri namba rakafamba zvekudaro, zvekuti inyaya yekuti takazoshaya zvedu mari yekunyatso kuripusha madays andakaribudisa zvekudaro. But Ko video? Video, eh, hatatozotiita video, but vanhu mafans aitoti ngariitwe video, but mafans anenge asingazozivi zvavo kuti mari inomboita ichimboshayikwa, but vaitoti Vasazivi struggle. Eh, kuti but The mafans struggle is aitorida zvekuti because ndini pane pakazo rakazomborohwa nakona ngale, ndobva razorohwa na mwana ndakanzwa akarirohwa ndi Endimuridzo, ndakariona akairohwa futi hapamirwe mirwe. Panochowa chowa. Eh, but inini totongo ndini the first one ndakatotanga torirowa nhamba iroro, ndatorinzwa, ndobva ndatorirowa, ndakati, ah, nhamba rakaipa, rakaipa, rakabva ratombotendererawo, but ah, pamwe kune vamwe rogona kusina kusvika, but harakambotenderera zvekudaro. Alright. Eh, Alright. Haratombotenderera. Well, ati play imwe song ka. Eh, Nditonzwa kuti yakagadzirwa nani. Alright. Soja tiwaya se tezvebasa makete nauya yomasa chitungwiza. Ambuya, ndakuonai muchifamba slow slow zvenyu kuita kunge kamba. Pamafambiri varume vari kuzhamba, hanzi vaona nyika kunge iri kufamba. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakoti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe, yuwi. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu. Ndangoti Sotatiwa tezvebasa makete nauya yomasa chitungwiza. Ambuya, ndakuonai muchifamba slow slow zvenyu kuita kunge kamba. Kwamafambiri varume vari kuzhamba, hanzi vaona nyika kunge iri kufamba. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, kuti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe, yuwi. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakuti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe. Ko makabva nekupi kwamai? Kutaura shuwa, inini ndakudai, ndaikona muchishandira muri kuseri, handina kumbofungira kuti ndo zvamuri. Ko nai ndandakakutsvagirai basa? Pano pabasa matifasa kukutira sendo ratova basa, runako rwenyu munofanira kupiwa nasa. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakuti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe, yuwi. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakuti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe. Amai, munakufutwa nekufamba netsoka, runako rwenyu haudi musina mota. Inini zvangu handina mota, asi mukangondida ndokutsvagirai mota. Kana ndakakutarisa handina pandoti apa, chero nepandisina kuona pakangonaka. Amai muri uchi nemukaka, zveshuwa muri kubakabaka. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakoti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe, yuwi. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, ndakoti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe. Ko makabva nekupi kwamai? Kutaura shuwa, inini ndakudai, ndakona muchishandira muri kuseri, handina kumbofungira kuti ndo zvamuriko. Naindenakakutsvagirai basa, pano pabasa matifasa, kukutesa indo ratova basa. Runako rwenyu munofanira kupiwa nasa. Aiwe. Ah, ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu, kuti ndikukwazisei henyu, amaiwe, amaiwe, yuya. Ndabvuma ambuya, mune zvinhu zvenyu. Eh, eh, are you from Chitown? Yeah, Chitown. Aiwa, pakaipa mudhara, pakaipa mudhara. So now zvadada kuita panapa ndika da kuti ti last one katimbokurukura. Yakaitwa nani song ino? Iyi song iyi yakaitwa neanonzi Amalex. Isusu tinoti kamwe ndechekuti kuChitungwiza uku kune ndo kune maproducer mamwe ariko, but tichida kuti timbobuda, chimbouyawo kunoku kumandi, but nyaya yemaworks manje ha inombotitinya zvekudaro, zvo tichida kumboya timbo. Saka munoshanda kupi, mudhara? Indoshandira kwaChikwana. Kwachikwana. Kumaworks. Nekuita maworks? Eh, tichiita zvekugadzira mota, kuita sei sei. Saka mota yangu ikatofa panze mungatongoisota sota? Eh, aiwa, totosotazve, titori makanika ivona. Musadaro. Titori makanika, totosotazve ipapo. Boys, mudhara, makandi mota yangu makaiuraya, mudhara. Ah, ndokutori kubasa DJ Sparks, zvekuti makatoya nayo, ha, inotodzokera topo. Inodzokera yako? Samunogadzira mota dzakaita sei? Inotodzokera kutofamba. Ha, ini ndichiri kumota diki, nekuti ndikataura kuti ndozogona Benz, ndogona BM, ii, hakoko. Tichiri kumota diki, chimbori kumbodzidziswawo. Tongoti zvima, tongoti maCorolla, Runx, Honda Fit, mota diki, ana bhabho ya. Ha, dzimwe hombe dzandisanyatsokuziva, but hatudiki ndorova. Alright. Diki ndorova. Vana makanika mazhinji anoti hatodzirova dzese dzese, torova dzidiki, dzihombe torova, isi torova. Ha, pane vamwe vanogona kudaro, but ini mukuona DJ Sparks, chinhu zvangofanana nemaworks ipopa, zvangofanana nemaworks atiri kuita emusic aya. Kune mamwe mariddim ekuti unogona kutoti, ha, iri riddim iri, because ini zvakufanira kuti ini ndine mariddim andofarira. Indofarira mariddim akaita sana aipindwa naJah Love kudhara, aya atori magundugundu aya, ndo andofarira. Mamwe atoriko mazuva ano ekuti anogona kutobudiswa, ndogona kungopindawo zvangu, ndosvika ndongorowana, but ndotoda kudhara riddim rototi rikatorohwa panapa, unyazonzwa kuti apa takutorova ngoma, kana kuri kushow kana kupi, ndo mangoma andotowanzotodi, andotowanzotopindisa pastage. Ana, ha, ndabvuma. Mai mwana, mune tunhu twenyu. Because iwo nyange kushow vanhu ndo vanenge vachitodi, aitononyanya kutonakirwa nawo. Saka ivo ndo zvakufanira zviri kuti, ha, zvinhu zvandogonawo ndo zvandongoti, ha, ndogona, zvandisingagoni ndechimira kuzotoka ndazozvigonawo. Mozotaura kuti maakuzvigona. Ndozotaura kuti, ha, ndakurova. Aiwa, bo toda kuti file imwe song. Saka namba dzenyu ndedzipi, mudhara? Takapedza song yatakurova, ndo yaikupedzisira. Saka namba dzenyu, mudhara, ndedzipi, vanhu vachida kuzokudaidzei kumastudio avo, kumacollab, kumachi? Kumacollab, kumachi. Alright, namba iyi 0787 535 990. Dzokorodzai, mambo wangu. 0787 535 990. Oyo. Eh, sa ndo dzangu. Amen. Mune zvinhu zvamungade kutaura here kudza mafans enyu ari kuona panapa? Vanokufollowai kupi, chichichichi? Eh, ayo, chandoda kutaura ndechekuti mafans angu ndongomaudza nekumasimbisa, because mafans angu ndo mamwe ekuti aitombonditi ndimboya kuno kwaDJ Sparks, kuti achimboendai kwaDJ Sparks munorohwa interview, muchimbodaidai. Ndizvozvo. Ndo vamwe Chaizvo. atondisimbisa kuitira kuti wo mukaenda kwaDJ Sparks tinokwanisa zita rinenge richitaura richidii, richikurawo, Richifamba, richifamba, richidawo. Ndizvozvo, So ndizvozvo. so mafans enyu, because plus ndokwatomboonawo kune chi vamwe vanorowawo chi. Saka mafans enyu ane wisdom. Hatimaona kuti angagara apa ndiani apapo? Vakagara apa ndiani? Ndikona ngale. Mazvona mani zvatinoita? Saka ipapapo ndo patinogadzika munhu wese ipapapo. Ndizvo. Mafans ozochuzawo kuti ari kuda zvipi. Ari kuda zvipi. But isusu ndo patingogadzika munhu wese ipapapo, then Alright, yeah. we are good to chi we are good to go. Anyway, mati social media yakanzi chii? Social media yakanzi Soja T Music. Soja T Music. Kana Soja T ndezvebasa. Saka TikTok Soja T Music, Facebook, YouTube. Ndokwandiri. Alright, alright. Ah, that's nice. Right. So, I mean, muchine zvinhu zvamungade kuudza here mafans enyu sataenda? Ah. Sataenda kupa last song. Ah, zvandingangoudza mafans zvongoti mafans angoramba achisimbisa mangoma, because mamwe mafanziwo ari kuchema chema kuti Soja T ko mangoma. But ini chandoda kuudza mafans, ah, zuva ranhasi ndechekuti mafans akana ndisiri kubuditsa mangoma, mukaonawo ndisiri kupusha mangoma, inyaya yekutiwo maworks edu aya anenge achidawo pane ka, because mumastudio modawo uchinobhadharawo mari, uchidai dai kuita kuti zvinhu zvidi Zvifambe. Saka ndingoti kumafans, mamwe mafans anoti, "Ah, Soja T munozonyanya kuti makarova ngoma mumbopedza kana 3 months, 4 months musina kubuditsa chi musina kubuditsa ngoma." Vanoudza kuti, ah, chinoitika ndechekuti pamusic pane pachidawo kuti ukabatawo kamari wombonorova wakadaiwo, so wombogara unomborova time usina kumbobudisa. Haisi nyaya yekuti tetapera, because vamwe vanenge kuti, "Ah, Soja T vapera vasati vatombodai," kana kuti chii. Saka Vapera vasati vatanga. Vapera vasati vatanga. Saka tingoti mafans angoramba achingosimbisa kuti zvinhu zviri tirambe tichienda kumberi. Alright. Yeah. Sa DJ vanonzi ani, Timbo Big? DJ vanonzi Q Dev. Big up DJ Q Dev. Yeah, Q Dev. Vakaipa, vari kupusha maworks. Yeah, ndo DJ wangu, ndo producer. Ndo anonhikira, ndo anondishuta futi mavhidhiyo angu ese andinorova. Alright. Ah, that's nice. That's nice. Saba tada kupedzisa chii? Tada kupedzisa song yekupedzisira, then we are good to go. Alright. Achazina player iba. Wow. Taken Production. Soja T wese ezvebasa, vakaptain auya, ndomasa chitungiza. Patakatanga zvanga zvakaoma, mhepo dzemadzinza dzichititsoma. Mukoma, zvinhu zvanga zvakaoma, asi takabudikira pasina gona. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. Saka ndakazosumudzwa natenzi. Taken Production. Soja T wese ezvebasa, vakaptain auya, ndomasa chitungiza. Patakatanga zvanga zvakaoma, mhepo dzemadzinza dzichititsoma. True. Mukoma, zvinhu zvanga zvakaoma, asi True. takabudikira pasina gona. Maiwe. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. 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 Ndaingona kamiro nguva, asi ndaiziva kuti ichakwana nguva. Vamwe vakabata mushonga vakapera, asi ni nguva yangu ndanga ndakaimirira. Chema, ndachema, ndachema, ndaishaya kuti charira here, mhanzi yangu vanoifarira here, vaiseka tichatanga. Taken Production. Pulo. Soja T wese ndezvebasa, vakaptain auya, ndomasa chitungiza. Patakatanga zvanga zvakaoma, mhepo dzemadzinza dzichitsoma. Mukoma, zvinhu zvanga zvakaoma, asi takabudikira pasina gona. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. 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 Ndaingova ndakambiro nguva, asi ndaiziva kuti ichakwana nguva. Vakabata mushonga vakapera, asi ni nguva yangu ndanga ndakaimirira. Chema, ndachema, ndachema, ndaishaya kuti charira here, mhanzi yangu vanoifarira here, vaiseka tichatanga, amaiwe. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. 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 Nhasi ndava kutonziwa ndini king padhanzi, ndanga ndisingabude kana newini mahwindi. Zvinhu zvanga zviri down, ndisingazive kuti ndichapisa mutauni. Vaitiseka tichinetseka, vaudze kuti nhasi tasvika. Vaitishora patainyora, ona nhasi taenda nenyika. Saka ndakazosumudzwa natenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. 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 Ndaingova ndakambiro nguva, asi ndaiziva kuti ichakwana nguva. Vamwe vakabata mushonga vakapera, asi ni nguva yangu ndanga ndakaimirira. Chema. Ndachema, ndachema, ndaishaya kuti ticharira here. Mhanzi yangu vanoifarira here? Vaiseka tichatanga, amaiwe. Saka ndakazosumudzwa naTenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. Saka ndakazosumudzwa naTenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. Saka ndakazosumudzwa naTenzi, ndakukwanisa kusumudzawo dhanzi. Ah, ah, ah. Ndira mari kudzenyakaipa. Mahwana, ndikunyepera, fananga chicollabo chenyu naHwindi. Eh, naHwindi, Chakatobuda here? Eh, chakatobuda. Chitoripo pamhepo Yeah, izvezvi? chitoripo pamhepo. Kuti tsvaga izvo, chitoripo pamhepo. Toripo. Chinonzi Soja chii? T featuring Hwindi President, Ndakasimudzwa naTenzi. Ndakasimudzwa naTenzi. Eh, ha, chinotowanika. Aiwa, thank you very much, mukoma, nekuramba muchingorova mangoma muchitipa mutakunanzvo yemhanzi. Mutakunanzvo yemhanzi yakaita seiyi. Big up yourself, amuite. Mudara. J Sparks. Kungoti hamuna henyu mascandal, daita kupinda muscandal yenyu izvezvi, but still we give thanks, we give thanks nemaworks amatigira acho iwaya akangonaka, akaita se akadaro. Mune Zimbabwe, ndandina Soja T panamo, tichinakirwa, tichimbosembula chipo, tichimboratidza vanhu mabatiro avanoita ngoma. As you can see kuti ngoma dziri kurohwa zvemashuwa, ngoma dziri kurohwa chaizvo chaizvo. Thanks for watching, thanks for supporting. With that, we are out.